three principles or three keys of life, three principles or three keys of life. I've come to realize that there are times when you don't know what to do, when you don't understand about these principles, there are things you need to pray about. There are things you need to pray about in life. There are things you need to fast about in life. But fasting, praying, giving, those are principles of the Christian walk of life. But I've come to realize from the book of Matthew chapter 7, from verse 7, three keys we need to apply in life on daily basis. Sister Chenai Mukote kwa Sharon, you're welcome. You're welcome, Sharon. God bless you. God bless you over there in Cape Town. May the good Lord bless you. Sister Brenda Mshambadzi, you're welcome. May the good Lord bless you. So I'll read Matthew chapter 7 from verse 7. It's a common scripture. And it says, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. He who seeks finds. And to him who knocks, the door will be opened. In Shona, it's kumbira unopiwa, chaka unowana, gogodza unozarurirwa. I need to teach on those three keys. We need to apply them in daily life. We can study these keys, whether you are too spiritual or not, you are intelligent or not, you just need to apply these keys in life. I'll give you an example. Number one statement, you could ask. Ask. The Bible encourages us to ask even in prayer. But you can also pray without asking anything, which means urukita ma prayers, ma declarations or something else. But there's a dimension of prayer when you need to ask. And the Bible says, in prayer, that's Mark 11:24. Mark 11:24. Mark 11:24. Mark 11:24. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, which means prayer pachayo, in the asking part. Whatever you ask in prayer. So you can pray without asking. A prayer of declarations. But there is a dimension of prayer when you need to ask. Mark 11:24, when you pray, ask. In prayer, you ask. My statements are three. Ask, seek, and knock. Ane chekuita, number one, humility. Number two, understand that I don't have everything in me, but there are people who are already carrying the grace. Or chandiri kuda chiri available and chiri somewhere, and somebody is in charge or somebody owns it to a level that I need to be humble enough to connect to a certain kind of favor in life. Kurati mas where I could ask, seek, and knock. Anobuditsa pachena kuti you must understand, unofanirwa kunzwisisa nekuziva kuti ndine zvandisina zvine vamwe vandinofanirwa kukumbira, ndine zvandisina zvandinogona kutsvaka nokuti zvakaiswa maoko evamwe kudhara. Seek, kuva dedicated, kuisa nguva yako pachinhu chauri kuda kuti uwane muupenyu, wotanga kuchitsvaka. Kureva kuti izwi rinongoreva kuti chinhu ichocho chiri available, but hachisi available on a note yekuti it's easily to get. You need to seek. Unofanirwa kutsvaga. Kunonzi kutsvaga kusingosvika pachinobva wachinhonga. Kutsvaga kuva dedicated, kuva all that sure kuti chiripo, but I need to dig deeper. Knock and the door will be open. Kurati pane paunofanirwa kugogodza, hapadi force. Kana Bible raencourage kuti knock and the door will be opened. Zvoreva kuti there are issues in life dzisinga demand power or force, do not demand humility, respect. Why? Because by knocking,
uri kuunderstanda kuti somebody is inside and I don't need to use force, but what I need to do is to knock, a sign of discipline, a sign of humility, a sign of believing and understanding kuti somebody is the one who is supposed to open for me. Bible harina kuti gogodza uvhure, rati gogodza unozarurirwa. Knock, the door will be opened. Harina kuti knock and open. Because kana iri ranga iri suppose kuti unongosvika uchivhura, there was no need to knock. But chinoita shoko riri kutume kuti you must knock. It's a sign yekuti you must acknowledge kuti somebody is already inside. Chinhu chese chaunoyemura nekuda muupenyu, kune vakachiachiva, kune vakawanirwa nyasha rekuopareta muzvinhu izvozvo at easy. So what you need to do is to have a heart or a mind or an understanding yekuti zvimwe zvinhu muupenyu you don't pray to get them, but you ask. Even in prayer you got to ask. You don't pray kuti zviitike, but in prayer you ask, which means pakukumbira you believe somebody has the power and authority over what I'm looking for, so I need to ask. Seek, kuva dedicated, kuisa nguva yako pazvinhu kuti ne proper discipline yekuti ndine chandiri kutsvaga. Alright, I'll give you a simple example. Ukataura nemumwe munhu uchitaura mazwi anogumbura kana kurwadza, unonzwa munhu achiti uri kunditsvaga. Munhu iye uri kumuona, uri kutaura naye, but unonzwa munhu achiti iwe uri kunditsvaga chete, uri kunditsvaga. Kune mazwi anoburitsa pachena kuti une zvauri kuda, zvausiri kuburitsa, but zvauri kuda, wauri kutaura naye anozvinzwa. I'm sure you understand this. Unonzwa munhu wauri kutaura naye achiti ende uri kunditsvaga, uchandiwana. Uri kunditsvaga. Mashoko ako aya uri kunditsvaga. Which means atodiscover already kuti hauna kuburitsa pachena kuti nyaya iyi ndo yauri kuda, but by wisdom nematurity munhu anogona kutoziva kuti kana waakudai so uri kutsvaga zvakati, kana waakudai so uri kutsvaga zvakati. Kurati kune matsvagirwo anoitwa zvinhu in an indirect way, but anongoita kuti kwauri kutsvaga vangova neruzivo rwekuti ndo zvauri kutsvaga. Wese anotsvaga basa anoda mari. Wese ari kutsvaga basa haisi nyaya yekuti anoda basa. Wese ari kutsvaga basa in return ari kuda mugove, reward kana kuti salary kana kuti pay, mari inowanikwa pabasa iroro. But chaanoita ndechekuti haasvike pabasa achiti ndiri kutsvaga mari, anosvika achiti ndiri kutsvaga basa. Asi zvinotozivikanwa kuti wese anotsvaga basa anenge achitsvaka mari. Saka kune zvinhu zvisingatsvakwe in a direct way. Ukazvitsvaka in a direct way hauzviwani, access yako will be denied. So which means you need wisdom pakutsvaka. There is a level of seeking yekutsvaka inodemanda wisdom more than need. Mari unoida, but chitsvaka basa, chitsvaka service yekuoffer, chitsvaka business rekuita, then in return money will follow the service you offer. Kurati kune zvinhu mulife zvokuti ukashayiwa wisdom kuti hazvitsvakwe in a direct way, unoita nguva refu uchizvitsvaga usingazviwani. You need training, you need wisdom, you need skill, you need understanding. Kureva kuti une zvaunotsvaka muupenyu, but in an indirect way. I'll give you another example. I love examples so much because I know it open our mind to a better understanding. Pane shona inotaura ichiti tsitsidzei chimborume kubvisa mwana wemvana madziwa. Tsumo iyo matauriro ewadimikira iroro rinongoreva kuti action iri kuitwa nemunhu ine zvainoreva. It's an indirect thing. Tsitsidzei chimborume kubvisa mwana wemvana madziwa. Kureva kuti zvaari kuita izvi haasi kuzviita nokuti anoda mwana, ari kuzviita nokuti ari kuda mai vemwana. Saka zvaanoita in an indirect way anobata the heart of the mother nekuitira chakanaka kuno mwana wavo, nokuti mai vanoda mwana wavo.
Saka tsvimborume ukaona yakubvisa mwana wemvana madziwa, it's a sign yekuti ndiri kuda mai vacho, but I'm using wisdom. I'm using a level yekuti it will become hard kuti mai vacho vandiresiste, because already ndikuestablish a relationship nemwana wavo. So seeking haisi nyaya yekungoti ndiri kutsvaga chakati. You need wisdom kuti chinotsvagwa sei, chinowanikwa sei. So tine zvizhinji zvatakatsvaka mulife in a direct way zvikasauya, because takaleka knowledge, takaleka wisdom yekuziva kuti how do I go about this kuti chinhu chimanifeste kana chibatike chiwanikwe muupenyu hwangu. Knock and the door will be opened. Knock and the door will be opened. So nyaya knocking, no matter your level in life, understand that there is somebody with authority are inside. Like the book of Revelations 3 verse 20. Iye Jesu unoti ndinogogodza pamoyo wako. Knocking at all levels. Pane areas yekuti you don't need to use force to get inside. You don't need. Knocking, it's a sign of humility. It's a sign of believing that nyangwe ndine zvandiri kuda, but there is somebody unogona kundipa access to that. There are people in life vane access pazvinhu zvauri kuda, and if you don't connect to them in a right or a better way, unotadza kupinda muzvinhu zvaunotoziva kuti zviripo. But why? Because somebody is in charge of opening the door after you knock. So ukasvika by force, unototadza kupinda. Why? Because ipapo hapashande force, panoshanda knocking. Like in our times, kwane madoors ekuti unoisa password, door rovhurika, upinda. Ukaita force, haupinde. Ukaisa password, no force enough kuti door rivhurike. But there are times yekuti we need to have wisdom and knowledge yekushanda these 3 keys in life. 3 keys of life. For example, ask pakukumbira apo. 2 Kings chapter 4. Mukadzi anga ane mafuta mashoma mumba akanzi nemunhu waMwari Elisha. Go into the society, go into the community, go and borrow vessels, as many as you can access or get. Chakangolimita namba izvitini zvake zviri pachena kuti you only ask from people whom you always talk to or whom you always relate to. Zvoreva kuti love was the control, but love ndo yanga iri limitation. How kurelata kwaaita musociety nevamwe ndo kwaigona kuita kuti agone kuwana namba izvitini zvaaigona kuwana. Kureva kuti hausi kuzongokumbira, but kukumbira kunogadzirwa a platform yekuti kukumbira kwako kunova easy. Munhu waunorelata, waunowirirana naye, waunofambidzana naye mune zvakanaka, ukamukumbira chinhu, that platform is easy. So asking is much to do with the relationship. Asking is much to do with the relationship. Kukumbira kune chekuita neukama huri established already. Kureva kuti kukumbira hakutangire pakukumbira. Kukumbira kunotangira pakucreata ukama, pakugadzira a platform inoita kuti zvinhu zviendeke muupenyu. Saka shoko parinoti when you pray, ask. Kureva kuti in prayer une mazwi aunenge wataura ane chekuita neukama nerelationship yako naMwari, then zvinokupa access yekuenda paplatform to ask. You don't just ask nekuti uri in need. You ask nekuti waapa level yekuti despite your need, you are at a platform, at a level yekuti you are now worthy. You understand kuti ndinokodzera, ndinodeserva. Asking haitangire paasking. Asking inotangira paplatform inonzi relationship. 2 Kings chapter 4 akanzi go and borrow many vessels. Pazviri pachena kuti mavessels aanogona kuita borrow society
ari limited palevel yake yekuwirirana nevamwe musociety. Do you know there are times yekuti the real truth of life, chinhu chese chauri kutsvaga muupenyu kuna anacho in access, anazvo zvakawanda, but inyaya yekuti one dzimwe nguva hamuzivani, hamuwirirani, hamuna common ground yekuti ugone kumaapproacha. Unotoziva kuti kune vanhu vane zvinhu zvandiri kutsvaga, but handiwirirane navo, hatizivane, hatina a platform yerelationship, which makes it hard kuti ugone kunoapproacha kuti handine need yako mana ndipewo zvakati. Need yako is on a side. Nyaya hombe ndeyekuti nyangwe uine need, do you have a relationship on the ground nevanhu vauri kudhila navo? Makatayata. Indakakura musociety kumazog, it's a mining environment, so it's a small place yekuti vanhu mune muchizivana ipapo. But chandakadiscover mukukura ndechekuti kana kumba kwedu chaiko kukapera hupfu, mai vangu vaigona kundituma kune imwe imba maybe 6 to 5 houses kubva pamba pedu kuti enda kuna mainhingi unokumbira hupfu. Hazvido kuti dzimba dziri pakati apa, 4 houses dziri pakati apa, vanhu varima mudzimba idzo dzavana hupfu vanawo, vachaipa mai vangu kuti vanditume to the 5th house kubva pamba pedu, zvoda dzimwe dzimba dziri 4 dziri pakati odzo dziri close, but pazvinhu zvatiri kuda it seems ndo dziri kure, iri closer ndo iri kure. What am I saying? Ndinoziva kuti mai vangu vaitarisa relationship neukama nemunhu kwavari kundituma kuti enda kuna tete ningi, enda kuna mainini ningi, enda kuna muzukuru ningi, kuti nyaya yavo haitangire pakuti hupfu hwahushoma tiri kuda hupfu. Why? Because maneighbors edu anenge aine hupfu, but chinoita kuti vati enda kwamainingi vari kuro, zvotoreva kuti your real neighbor irelationship kwete munhu ari close newe. Saka tine dzimba 4 or 5 dzataisvetuka tonokumbira hupfu kwatatumwa namama, ende ikoko no matter the distance, but it's worth it because variko vanokuunderstand at a level kuti haudzokwe usina hupfu. So nyaya yekuita ask iri under a platform in the relationship. Number 2, nyaya yekukumbira yekuita ask ine chekuita nematurity kubva kumunhu ari kukumbira. Why? Because isu tine vana vatakabereka, vane zvavanogona kutikumbira kuti dedi ndoda chakati, dedi ndoda chakati, but ukatarisa zera rake kwete relationship now. Relationship is number 1. Number 2, maturity. Ukatarisa zera rake unogona kumunyima chinhu ichocho, kwete nokuti wakamuvenga homude mwana wako, relationship iripo, but level yematurity yake unounderstanda kuti kumupa chinhu ichi iwaste. Iye anofunza kuti anenge achishandisa, but haagone kushandisa zvine musoro nekuda kwezera rake. So level of maturity inopinda mustatement yekuti ask. Ukakumbira chinhu chausina control over, ukakumbira chinhu chakanaka but usati wakura pakunzwisisa mashandisiro aungachiite, zvinoita kuti urambirwe. Iro shoko richiti kumbira unopiwa, but kukumbira kwakavigwa number 1 parelationship. Number 2, maturity, the ability to manage and to act wisely. The ability to use the thing wisely. Saka mwana ane zvaanogona kukumbira mubereki orambirwa, kwete kuti haasi mwana wepo kana kuti mubereki hadi mwana wake, but mubereki watarisa zera remwana wacho ndokuona kuti nyangwe akumbira chinhu ichi, for now it's no. No haareve kuti haudiwe kana kuti hachipo. No anoreva kuti you need time to grow. You must have the ability to manage this thing very well. You know, there are things that are so good in life, but zvikapiwa munhu asiri all that mature, that thing can be dangerous or destructive. Kune vanhu vakuvadzwa nezvinhu zvakanaka, kune vanhu vadamagedwa nezvinhu zvakanaka, kune vanhu vaseparata mumarriage nekuda kuti kune zvinhu zvakanaka zvakaitika mavari. I want you to show you this. It's not always that the devil, when the devil fights people, he brings in anger, problems. There are times he can still fight you, which means in bad times, you need to seek and pray to God. In good times, you need also the wisdom and the favor of the Lord.
Why? Because kana pasina favor in the wisdom of God, chinhu chakanaka chikauya mauri, ukashaiwa management ability, that key thing can also be used by the devil to destroy you. Zvakanaka zvinokuvadza kana munhu asati akura. Chakanaka chiri dangerous kana munhu asati anaka mukati menjere dzake. Chinhu chese chakanaka chiri dangerous, chinhu chinonaka kana chasvikira pamunhu une njere dzakanaka ochiisa to right use. So statement yekuti ask and it will be given haisi guarantee nokuti shoko rataura izvi. Guarantee inobva pa number 1, check your relationship very well. Number 2, level of maturity and management ability over what you are asking for. Truly it's written, ask and it will be given to you. But zvingani, let us be honest, zvingani zvatakakumbira zvatisati tapiwa. So tatosvika palevel yekuti pfungwa dzedu dzatoprogramwa kuti hai zvatipiwe izvi, Mwari vatirambira nezvinhu izvi. Ask and it will be given. Zvingani zvatakakumbira tikapiwa. Shoko rinoreva nhema here? Kwete, shoko harirevi nhema. The word of the Lord is the truth. But sei kana rati ask it will be given to you. Ndakumbira ndine zvizhinji zvandakumbira zvandisina kupiwa. I need to check relationship, number 1. I need to check level of maturity, having a good management ability over what I'm asking for. Number 3, the reason why I'm asking that thing. Chikonzero sei ndakumbira chinhu ichocho. So pana ask, pane number 1, it has to do with your relationship newauri kukumbira. So relationship is number 1. Number 2, it's maturity, the management ability over what you are looking for. So number 1, it's relationship. Number 2, it's maturity. Number 3, motive or the reason why you are asking for that thing. Motive or reason behind you asking. Asati wambonzwa here munhu achitaura achiti zvinhu zvangu zvikangofaya mumwe munhu anoita mudumbu chete. Zvinhu zvangu zvikangofaya mumwe munhu anoita mudumbu kana kuti mumwe munhu anochiona kana kuti vamwe vanhu vachandiona zvakanaka kana zvinhu zvangu zvikangoita bedzi. Rimwe timu rinofema chete. There is a wrong motive already. Why? Because you are blessed to become a blessing. You are blessed to become a blessing. So the motive. So there are times that your relationship is okay. Your level of maturity is okay. You can manage that thing. But you have a wrong motive concerning that thing you are asking for. So ask and it will be given to you. Sei takumbira zvizhinji hatisi kuzvipiwa. So ndati ask ane chekuita, number 1, relationship. Number 2, maturity. Number 3, motive or the reason behind. Those 3 facts ndo dziri pana ask. Kurati pakashaikwa relationship already hazvichaita. Pakashaikwa maturity, the ability to manage that thing you are looking for. Number 3, the motive, when the motive is wrong. Azvibude. Vanotaura mazuva ano vanoti hazvipere mushi. When the motive is wrong, hazvipere mushi. What's the motive? What's the drive? What's the reason behind what you are looking for, what you are asking for? Zvinhu zvakanaka muupenyu zvinodiwa. Iwo unozvida kuti zvifambe zvakanaka here, kuti unozvida because you need to destroy somebody. That's why you see, even we ask for power. But check your motive. Kana simba racho waanaro. Okay, check your level of maturity. Because if you are not mature and you are trusted with power, you can destroy more than building. You cannot build. You can destroy
nekuda kwokuti power raapo, you can become dangerous in society. Not a blessing, but dangerous. So number 1 is relationship yako. Number 2, your level of maturity or the management ability. Number 3, the motive, the reason behind. That's why you see the book from Genesis 2 verse 5. Genesis 2 verse 5, Bible not, mvura haina kunaya panyika. Mvura haina kunaya panyika. Genesis 2 verse 5, I'll read. Genesis 2 verse 5. No shrub of the field had yet appeared on the earth, and no plant of the field had yet sprung up. The Lord had not sent rain on earth. There was no man to work the ground. The first reason yakashaisa mvura kunaya kubva kudenga ichiya mugarden. Bible rinoti hapana kana chinhu chakamera mugarden. Nechikonzero chekuti kwakusina munhu aita till the land. Kureva kuti it's an issue of management or the issue yekuita take care. There was no caretaker in the garden. There was no man cultivating or tilling the land mu garden. So ndo zvakaita kuti Mwari vaite hold to the rain. Hapana kunaya nechikonzero chekuti kwakusina munhu waita take care of the garden. Because what makes the garden a garden is all about the gardener, the one maintaining it, or the one in charge or taking care. Why? Because pakashaikwa gardener, a garden will turn into a jungle. So garden rinoda maintenance, rinoda munhu anoswera arimo achita take charge and take over, achita cultivate. So Bible writes there was no man to till the ground. There was no man in the garden. Samwari vakati there is no need kuti mvura inaye. Tingatorarama a period yedrought pasina mvura for one reason. Nokuti hakuna munhu unoita take care. Kana mvura yanaya zvinhu zvaakukura zvaakumera. At the end rinopedzisira rava sango. But the motive is for us to have a garden. But kana musina gardener, the motive inoitwa override. Nekuti there is no man who can take charge of that garden. So you see kuti maturity kana kuti management ability, there was no man to manage the garden. Saka mvura haina kunaiswa. Kuda kuti kune zvinhu zvokuti kana ukada kuzvikumbira chiri kuita hodo chiregere kurilisa kwauri maturity. I will show you. Jesu akaenda akandobhabhatidzwa naJohani. Baba rinoti achibuda mumvura, the heavens were opened. Mweya mutsvene ndokubva aburuka achiuya pamusoro pake in form of a dove. Mweya mutsvene akaburuka senjiva akauya pamusoro paJesu. Jesu paaenda kundobhabhatidzwa kuna Johani was now around 30 years old. Kurati for the past 29 years, the heavens were closed. Denga rasina kurilisa mweya mutsvene pamusoro paJesu for 29 years. Kusvika asvika at 30 akaenda kuna Johani. Achingopedza kubhabhatidzwa achibuda mumvura, the heavens were opened. Kurati even Jesu akaoperata 30 years asina the spirit upon him. Why? Because paakazoenda kwaJohani ari kuzviisa in line ne the kingdom mandate. And aenda kwaJohani with maturity. Haana kuendeswa naJoseph naMaria. Akaenda ega kundobhabhatidzwa kuti achiita basa rababa okumusoro kudenga. Which means that paakangoenda kwaJohani, that was a sign of maturity. But now I know the purpose or the reason why I'm here. I need to be baptized to fulfill all righteousness, then do the work of the Lord. So paakangoenda kuna Johani, the heavens were opened. But akazviisa mu right position, and the heavens were opened above his head. A sign of maturity. Akabva kumba akaendeka kundobhabhatidzwa asina kubatwa maoko sekachechi kana kubatwa ruoko naJoseph, but akaenda ega. Unoti he was now mature to carry the assignment. So maturity is one of the keys
yekuti if you are not mature in that area, chinhu chakanaka chiri dangerous kana munhu asina maturity in that area. So ask and it will be given to you. This statement riri pachena, riri so easy to read, but takumbira zvizhinji and hatina. Iro shoko rine guarantee yekuti ukatokumbira unopiwa. But anonge taziva kuti pasubject rekungoti kukumbira, it's not as easy as that. There is maturity involved, the ability to manage what you are asking for. There is also the motive, the reason behind why you are asking for that. And there is also the relationship issue. Ukama uripo ere, zera rakura ere kusvika pazera rekuti you can manage what you are asking for. Number 3, chikonzero sei uri kuda zvinhu izvozvo. What's the motive? What's the reason behind what you are asking for? What's the reason? What's the motive? Seek. Kureva kuti zvinhu kune zvinotsvakwa. So you need to be dedicated kuziva kuti pane zvandiri kuda muupenyu. Ukatsvaga kusimba, unoenda kujimu. Kujimu kuenda muarea inokupa pain for gain, inokupa kusimba. So munhu wese ari kutsvaga kusimba, haatsvagi kusimba mumagazini achiona mapicture evanhu vakasimba, achiona zvinoitwa. Kuenda kujimu, kutsvaka kuva neutano, kutsvaka kusimba. But pauri kuenda mujimu, uri kuenda muarea inoita kuti uswete. But your sweat, you understand, with this sweat, I know what I'm looking for. So kune zvinhu zvinotsvakwa with wisdom. Haungotsvaka kuti handitsvaka zvakanditsvaka. There is wisdom you need to apply. There are things you need to do as a sign yekuti you are looking for something. Ndapamenzaniso wetsumo yechishona yokuti tsitsidzei kuti chimborume bvisi mwana wamadziwa. That's a sign yekuti ane zvaari kutsvaka, and he knows kuti ndikaenda through this way there is a guarantee yekuti I also touch the heart of the mother. Ndikabata mwana wemvana ndikamubvisa madziwa, it rings in the mind of the mother. This guy is so caring, this guy is so much love, he is a responsible man, he loves a family. So you see kuti kune zvinotsvakwa, you seek with wisdom. There are things you need to do as a sign inobudisa pachena kuti you are looking for something. There are times when you are seeking, you are looking for something. As a principle of the kingdom, you give. When you are looking for something in the principle of your kingdom, you give. For the Bible says, give and it shall be given. But une zvauri kuda, but une zvauri kurilisa. Kurilisa ikoko is sign yekuti you are connecting to what you are looking for. That's the principle of the kingdom. So is really kuti seek. It does not just mean kuti you go and look for something. You need wisdom, you need knowledge. How do you seek things? For example, when you seek a financial breakthrough, you give. Giving is a principle in the kingdom for you to receive. But when you continue to seek without giving, you see it will take time. Why? Because hausuita application. Munhu ari kuda goho rechibage, unotenga mbeu yechibage, ondorima munda, odyara chibage, ova negoho. So a dimension of seeking is connected also to giving or to release. Chinhu chese chaunotsvaka muupenyu chine principle nesystem yekuti chinouya sei muupenyu hwako. Bhabhuri rinoti Mwari haasekwe, munhu chaanodyara ndo chaanokohwa.
So when you seek a harvest, make sure you know what to do. You need to plant. When you seek a harvest, paunotsvaga goho unodyara. Paunotsvaka kuremekedzwa unodyara unhu hwakanaka nekarekta yakanaka. Paunotsvaka kudiwa unoita zvinhu zviri attractive kuti ugone kugamuchira kudiwa. So by seeking, hakusi kungoenda direct to that thing or just to get into the prayer and begin to pray, Lord, I seek this, I seek this. Seeking, wataura nemuromo wako ndo zvauri kutsvaka. There is a process, there is action you need to apply that connects you to what you are seeking. Ukada kukohwa unodyara. Kuda kuti ukatsvaga goho, hauritsvake nekuchema, unotsvaka nekusakura munda nekudyara. Ask and it will be given to you. Takumbira zvizhinji hatina kuzvipuwa. 3 principles dziri under ask: relationship, maturity, ability to go, and motive. Seek a process iri involved. Giving is one of the process iri connected to what you are looking for or what you are seeking. Knock, another principle now. Knock, it has to do with humility or to be humble. Why? Because you must understand or believe that per every door of life ranoda kupinda mariri chinhu chanoda kuachieva, somebody carries the grace, he is already inside. Pana akawarirwa nyasha kune ari already in that area, who is experience, who has knowledge, who can mentor or guide me or help me by opening the door for me. Knock, gogodza, unozarurirwa. Harina kuti gogodza uzarure. Knocking, that's a sign of humility. Trusting and believing that somebody is already inside. And after hearing my knock, you open the door for me. So kune madoors mu life ane chekuita nehumility kuti agone kuvhurika muupenyu. Don't bang the door, don't cry at the door, but knock and it will be opened. Harina kuti gogodza uvhure, gogodza unozarurirwa. Knock and it will be opened for you. Knocking, kwete kubenga, discipline, respect, humility, those are connected pana knock. Discipline, respect, and also learn to wait for the one inside to open the door for you. Don't open it on your own. Let him open for you. Knock and it will be opened. So which means number 1 is discipline. Pana knock. You don't bang the door. You don't make a lot of noise. You don't shout. You knock. Discipline. Number 2, respect. There is somebody already inside. And I trust that you will hear my knock. Number 3, give him time. Rekuti auye padoo kuzokuvhurira, which means you need to have patience. So there is discipline, respect, and patience. Under knock, there are 3 things. Discipline, when you knock, it's a sign of discipline. Number 2, respect. And then number 3. So number 1 is discipline. Number 2 is respect. Number 3, patience. Wait for him to open the door for you. Because shokarina kuti knock and open. Knock and it will be opened. There is somebody already inside.
Give him time. Let me do it. Let me open the door for you. Which means in life there are things, Shekuti, you are not the pioneer of that thing. Somebody, by God's grace, akaenda ahead of you. I'll give you an example. Mukomana unonzi Samuel, Mwari vaimudana, but Samuel waimhanya kuna Bishop Eli. Bishop Eli ndo vakazomuudza kuti this time don't run to me, but taura chiti taurai tenzi, muranda akateerera. Which means Bishop Eli akaopena a door for Samuel to know the voice of God. Samuel waidanwa naMwari, but nokuti aiva mwana mudiki asingazive kutaura kwaMwari, aimhanya kuna Bishop Eli. Bishop Eli with maturity, for he was in the office for a long time, ndo vakagonawo kumenta nekudzidzisa Samuel how to answer and to know kuti ari kudana ndiani. There are things zvinongowanikwa by experience. No matter how intelligent, how connected you are, how spiritual you are, you need somebody to open the door for you who was already inside. Agara ari mukati. So Bishop Eli was a prophet of that time, was already in the office, and God was now raising Samuel, and Samuel had to wait for Eli to open the door of understanding or of hearing the voice of God. And he was taught how to answer back to the voice of God. I know Bishop Eli anga ane vana vane musikanzwa Hophni and Phinehas, but he was the man in that office at that time who mentored Samuel to hear the voice of God and to answer accordingly. God, Bishop Eli ndo vakaopena the door for Samuel to. So there are people in life. That's why there are some who are gifted as authors or writers, though they can write books. So by knocking, you can also seek knowledge through books. Kune vanhu vaMwari vazhinji vane nyasha dzavakapiwa ende vamwe vakanyora mabhuku. Kurati kune mamwe madoors mulife mako anovhurika after learning or after reading or studying mabooks akanyorwa nevamwe vanhu vaMwari. Vakarelease that knowledge vakaisa mabooks. So get on the internet and get books and read. And by so doing, there is a revelation that will just hit you. There is a blessing that will just come along your way. Why kurati munhu akuvhurira door. Knock and it will be opened. So you need to be patient. Kuti achafamba ouya padoor kuvhurira, you need to be patient. Pa knocking panodemanda patience. Pa knocking panodemanda discipline. You don't bang somebody's door. Hausi police. A sign yekuti you trust and respect and believe that he is inside and ari kundinzwa. So ask, seek and knock. Hadzisi nyaya dzingori as easy as you can read it. Ask, it will be given. Seek, you will find. Knock, it will be opened. So ukazviita mulife without these keys and these principles, you'll be frustrated at the end. But I ask, but handisi kuzviwana. I seek, but handisi kuwanika. I knock, but hakuna ari kundivhurira door. Why? Because wakazvitora as easy as that. But there are guidelines, there are principles that connect you kuti zvinhu zvive effective, zviitike muupenyu hwako. So I'll round off to help somebody achangouya. So ask and it will be given to you. Ask, it will be given to you. Pakukumbira, pakuita ask, that's a sign. Ekuti you must believe first that somebody is that thing. Pana nechinhu ichocho. An authority are in charge of that thing. But firstly, you must have a relationship. Ukama. Takakura musociety yanga ine poverty so much zotairarama nekungo apa mapiwa salt apa mapiwa sugar. So mucommunity mo maicreata magroups ushamwari hwekuti kana mapererwa nesalt mapererwa neshuga neupfu waigona kutumwa namama kuti mhanya kukona kwaunona tete ningi, mhanya kwamainingi unopiwa upfu, kwamainingi unopiwa mafuta. Tine dzimba dzataiavoida kwete nekuti hadzina mafuta kana edu apera. Taitoziva kuti as long relationship isiri on the ground,
asking type yevanhu ava hakuna chinobuda. So relationship is number one thing for asking. Number two, maturity or the management ability. Why? Because ukachipiwa chinhu ichocho, put it to right use. Or can you manage that thing? Are you mature enough to handle what you are asking for? But some things are good, but if you are not mature, they can be a trap to your downfall. Then number three, the motive, the reason behind you wants that thing. So ask is three keys: relationship, maturity or the ability to manage. Number three, motive. Then pana seek, pakutsvaka. You need to be dedicated. Kuva a heart yekuti I need this thing, I need to look for this thing. You seek. And knocking, there are also three principles that ndataura kumusoro pezvadzo. Discipline. Kunoka kwakasiyana nekubhenga, nekurova neruzha. Respect yekuti somebody is inside and must not make noise. So there is discipline, respect, and humility to wait for him to open the door. Not the Bible knock and open. Why? Somebody must open it for you, which means you must believe and trust that there is somebody already inside. Mese mandruda kupinda, mune vanhu vakatombomupinda, so they've got experience. As Samuel was taught to hear the voice of God and how to respond to the voice by Bishop Eli. Pacheche Pashiro, that's 1 Samuel chapter 1. So zvinhu zvaunotsvaka nekuda muupenyu zviriko. Iwo mazwi ari 3 anotaridza kuti chinhu chauri kuda chiriko. Because kana achiti ask, kuti kune kwazviri ende kuna anazvo. Seek, pane pazviri. Knock, mune imba kwa somebody ari in charge ukuthi akuvhurire that door. That's why Jesu paakaenda kuna Johana achipedza kubhabhatidzwa denga rikavhurika. That John was already a forerunner, he was already in line neministry ya Kristu. Jesu akasaenda kwa John denga harivhuriki. Yet Jesus is greater than John. But by respect ye order of the kingdom, Jesus had to come to John and to ask John to baptize him. Mazwi aya ari 3 anodenha kuti munhu ave neunderstanding yekuti I don't know everything, I don't own everything, I don't have everything. I need to recognize and realize kuti kune vamwe vanhu mulife vane grace in a certain area yezvinhu zvandiri kutsvaka. Ukava ne full of I know, mentality yekuti I know everything, you are doomed to fail in the things of life. Because there is somebody already in the house who must open the door for you. That's why sometimes I laugh or I joke when somebody says this statement, that I'm the only one sent by God. Why? Because to be at that level, yekuti uzive Mwari madziviro auri kuita, unzi watendeuka waparidzirwa, somebody was there already, was inside. Ndiye akaudza kuti Jesu anonamatwa. Ndiye akaudza kuti Mwari anonamatwa kuburikidza naKristu Jesu. Ndiye akaudza pamusoro pevhangeri nekuti Jesu akakufira akakuponesa. Kuda kuti somebody was already inside. Ukava nementality yekuti I know everything, you are doomed to fail. Why? Because there are things in life zvausina zvine vamwe vanhu, but zvine chekuita nekuti when you respect them, you connect to that thing. I'll show you an example. Jesu pachake, rega tiende kubhuku kuti chitanga kumavambo kuna Genesis. Mwari vakatsvaka a suitable partner. Seeking iyoyi Mwari vakatotanga nayo. Mwari vakatanga kutsvaga a suitable partner okupa Adamu. Vakatsvaka pakati pemhuka ndokubva vashayiwa. Vakazozviwana kupi? Vakavatisa Adamu pehuru vakatora mbabvu yake. Zvoreva kuti iwe Mwari pachavo, the creator of all things,
pane time yavakatanga kutsvaga, which is a sign yekuti pane kwazvazviri already zvisade kusikwa, zvinoda kudiscoverwa, zvinoda kutsvagwa. So zvazviri muna Adam in form of a rib. So kutsvaga kusi kwevanhu bedzi, naMwari vakatsvaga kusvika varatidza Adam upenyu vakatora mbavhu. John 4:24 Bible rinoti Mwari mweya vanomunamata kurati Mwari vanotsvaga vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. The Lord is seeking for such who can worship him in spirit and truth. Kurati nyangwe Mwari vane creative ability, simba rekusika, vane zvinhu zvavanotsvaka, Mwari vanokutotsvaka vanovanamata mumweya nemuzvokwadi. The Lord is seeking for such. People of God, hear me very well. Ask, seek, knock. Zvine chekuita nediscipline. Zvine chekuita nekutenda kuti somebody, somewhere, he has the grace yekuti akava a pioneer of a certain thing. He is already inside. Just imagine kuti dai Bishop Eli vakararama in our time necharacter yaitwa naHofini naPhinehas vaita upombwe pakereke, vaiabusa offering zvipiriso zvaipiswa kuti zviende kuna Jehovha, ivo ndo zvavaitora vachitya. Vanhu vaigona kukondema kana kutuka kunotaura zvavanoda against Bishop Eli. He's not a man of God. Look at his own kids. He's a failure. Atadza kuraise vana vake. Yet he was a mentor of a great prophet like Samuel. He was already inside. He'd experienced, he'd knowledge. Yes, an area yaakakundikana, like to discipline his own kids, but still he had the grace and the knowledge to open a door for Samuel, to teach Samuel how to hear the voice of God and to teach him how to respond or how to answer back to the voice of God. So he had a problem in a certain area, but he still was also a pioneer or a mentor to Samuel in a spiritual area of life, of hearing the voice of God. But there people would neglect any teaching from Eli, condemning him, speaking negatively against him. So there are things in life you need to be mature, you need to have a better understanding. Why? Because there are times ekuti une zvaunogona kuona zviri negative pamunhu, then you fail to learn something positive on him. Chari already inside. Knock. The door will be opened for you. But in the area of knocking, there is a demand of discipline, respect, and humility. You wait for him to open the door for you. That's having humility. In the area of asking, check your relationship, your level of maturity, the ability to manage the thing, what you're asking for, and the motive behind it, why you need that thing. On the dimension of seeking, you must know what to do, what connects you to what you are seeking. Chauri kutsvaga chinotsvagwa direct here kana kuti une zvaunoita, in return chauri kutsvaga chongomanifesta. Ukadyara unokohwa. Sarega kutsvaga goho nekushuwira kuva negoho. Tsvaga goho nekudyara wozokohwa. Desire seeking is enough kusvika waita the right principle that connects you to the harvest. Desire is not enough kuti ndinoshuvira zvakati, handi kutsvaga zvakati muupenyu dai ndazviwana. You always hear people saying ndiri kutsvaga nyasha dzaMwari, ndandiri mugomo ndine zvandiri kunamatira, ndine nyasha dzandiri kutsvaga. It's good to seek the face of the Lord.
but the principles of the Lord are already written. So when you are seeking the face of the Lord, it's another dimension. But when you seek the principles of the Lord, they are already written in the word. Usaendere mugomo nyaya yakanyorwa panapa. Yaunofanirwa kuverenga, uonzwa, oita. Nokuti zvese hazvisi pa-ask. Zvimwe zvapa-seek. Zvimwe zvapa-knock. So don't try to go and look for what is already written. Just read it, study it, and apply it. Kutsvaka chinhu chakanyorwa kudhara chiripo. Unoenda mugomo urimo in prayer, God will reply you through the scripture as well. Because the word of God is God. So ukatsvaka chinhu chiri mushoko. Sometimes God will just take you to church, poparidzwa shoko rezvinhu zvauri kutsvaga. The way yekuita zvinhu zvinoconnecta chauri kutsvaga. So don't try to go for prayer pachinhu chiri written. Nokuti prayer haisi substitute yeignorance. Handizivi hangu bani ndichatonamata kuti zviite. Ukatonamata, God will reveal to you zvaunofanirwa kuita. That's why shoko rasvika parinoti, in prayer ask. Kunoti kune zvaunogona kutokumbira in prayer. Kunoti kukumbira neprayer zvinhu zvitori tu. When you pray, ask. Anyway, thank you so much, guys. Thank you so much, guys. We meet again tomorrow. By God's grace, by God's favor. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Ndifuwa ndo zvakatenderwa naShe kuti tingoshare on this day. Matthew chapter 7 verse 7. Ask, seek, and knock. How to apply those three principles in life. Ask, seek, and knock. Kumbira unopiwa, kugodza unozarirwa. Chaka unowana. May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your life. Mwari vakugonesei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakurwirei. Baba ninonamata, I pray over the viewers. Your hand of favor. I speak the blood of Jesus that speaks better things than the blood of Abel. Shoko renyu rinoti nemavanga Jesu takaporeswa. Ndataura utano pamusoro peupenyu hwana vedu. Joseph nyangu aiva mujeri, the Lord was with him. Don't take omwe Mwari anonetsa kuparidza. Wokuudza munhu akaburoka kuti the Lord is with you. Unokuti bamuni. Also there are times of it not type your Mwari on one side. Uti kana une problem hauna Mwari. Thank God for Zakaria. Akaramba achingoseva. Usafunze kuti zviri easy kuti uri pastor usina mwana. Uri pa church nawe sangano vane vana. Vanotaura vana. Ko vanhu church inopindwa nevanhu vauzire. Mapastor anonyewa. Une musi wakutombotaura kuti church dzedu idzi. Bishop wedai. Wakati kulitika zvakati weda hakuna. Wedu haoni. Unosvika palevel yekuti pare DC ndopaona kuti kugara weda hana grama but tacross. Bosi pare DC panoshanda tsvimbo kuti grama. Musa ana zvinhu zvanokutaura anongodai. Tibura kutoita. Tikasvika sisi grama sinokutikira todikira munonyura. So there are times when you prayed unto the Lord for something good to come into your life. And the surprise and the people are letting you down. Hey! Not all things work out together for good, those that love the Lord. So there are times you know involve when people let you down.
Indine pfungwa yekuti kana vanhu vakuita let down ndinofanira kudzokera kuprayer noti Mwari itai vanhu vamire neni, Mwari itai vanhu vamire neni. Ndakadiscover kuti vakasamira neni asi imi Mwari mukaramba muineni, they will be surprised. Nekuda kwekuti vakamira neni imi Mwari musingade kuti vamire neni, vanomira neni wrong areas. Huruma idai akavikwa, dai pasina miracle. Miracle iri pakuti they let him. Hey. Kana afunga zvake mukurangarira afunga akenyasha muupenyu hwako une zvinhu zvausingatsvake. Nyasha dzikamuita unotongwa nezvakanaka zvokuti vamwe vanoshanda kuti wakazvifambisa sei. Gamba une mafambiro avakaita iye akafamba akasiya denga rake akazvibvira. Mwari achiriko ane nyasha dzakadai. Wagara kutotsaisa kubenyere zvinhu hauna chikafu. Kutsanya unoshanda kutsanya kumira kudya. Kwete kukontinya kusadya wakaubika. Kutomira wagara uchitodya. Kutsanya kusiya chikafu. Kwete kushaya chikafu. Handisiye subject inenge inoboya. Kuna zvinotenge zviripo. Osarudza kuti handisi kurova. Kwete kuti zvishoma wamubhajeti kuti ndozokurova neruka wani. Haisi fasting planning. Zvinotorerwa zviripo. Kwete kuzviplana kuti ndikangorova wani mane ndavo otisanga tsanyawo. Kuti murume akaona ari parod ataura kuti nditori enemy yendisikatopisa Ziklag akati aiwa musamubai nepfungwa. Remember ari emotional munhu ukasangana nemunhu apisa kusha wako unenge une hasha. But David akaisa hasha aside with wisdom and prophetic understanding. Ndokubva anzwa kuti munhu yati 3 days ago I was left here. David ndokupinda muspirit ndokuona kuti prayer 3 days ago Mwari vakachitevera unokunda. Saka munhu yaambofa akapindirana nenhamba dzaMwari kuti 3 days ago zvichiitika kuti 3 days ago achirejectwa kuno munhu ane chirevo muprayer life yangu. Saka ndobva atanga kumufita but is an enemy. Ndobva ndakadiscover kuti zvatadza kuchinja upenyu hwedu zvinhu zvatakatreata seenemy. Nokuti zvaunoda ndozvaunoita saka life yakadai. Zvausingade ndozvinobaidzwa ine ucharamba usingazvide because pauri zvinenge enemy. Enemy inonzi giving no enemy yepoverty. Ende munhu wese ari poor giving no enemy yako. Ende hamufaka windana nayo hamufaka ifita. Murume iyi enemy but ane chirevo mulife ya David kana David afita enemy. Saka tine zvinhu zvatisingade. Saka life yedu yakadai. Takuda kudzidziswa kuda zvatisingade. Tine zvatoda. Rikatoparidzwa nezvonzwa kuti apa varova airi ndiro vanozonzwa kuti apa aiwa vazonyanya because the economy yedu the standard life ndabarore shoko. Osa papana osa tauri kuti enemies ndochida lomuzipata. What you try? Ave Peter, because when you Peter, you cannot receive the things of God. So the Bible teach issue forgiveness. Forgiveness is good to your weaker. Now we have forgiveness. You know that's iwewe. Kudalika munhu wakatsamwira. Nokuti izvezvi une vanhu vakagumbukira, wakatsamwira. Iwo asisina vakatokanganwa. Vari kutopfurira mberi neupenyu. Iwe wakangosara une chigumbu. Chigumbu ichocho chakonzera urwere munyama yako. Vazhinji vanhu vanouya kuprayer line trigger yakatrigger zvirwere zviri mavari. Vamwe vachiudza kuti kuroyiwa ibitterness yakabva pakuti kune vakavatadzira vakatsamwa. Kutsamwa kukaafekta utano wawakatsamwira achitojabula. Forgiveness kusaregerera kwafanana nemunhu atsamwa pane zvimwe zvinhu zvaitika. Atsamwa kudaro paanotadza kuregerera ipicture yemunhu wekuti zvichida adya chikafu chine bete obva ati rega ndinwe mushonga. Paari kunwa mushonga hongu bete rinofa but iye zvinomafekta utano hwake. But learn to treat mama situations necaution. Pane masituations asingade kuti uwedzere kutsamwa iwe watsamwiswa.